from the regions of captivity. I trust our liberty was claimed. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. So as we are entering into yet another very long season that is going to take us for 4 months, August, September, October, and November. Ticha tarisa zvikuru tichida kuziva pamusoro pezvakarongwa naMwari, pamusoro peurongwa hwaMwari about our lives, because June and July tambotarisa urongwa hwaSatani, kuti Satani akabviringa upenyu hwedu papi uye wakaukanganisa sei upenyu hwedu. After having seen what the devil did in our lives, tikaona the magnitude of damage, tikaona the magnitude of deception, tikaona the magnitude of evil that Satan instituted in our lives, it shows that God, who is the creator, he has a bigger, maker things for our lives that we haven't discovered. Ukaona upenyu wemunhu uchivhiringidzwa naSatani, aifanonge ari muprofita akavan'anga, akaparadza umambo, akapararira neupenyu, akava nezvakawanda zvakaparara, and then the same person, they come to Christ. Vosvika muna Jesu, they get born again. They must discover themselves and find out kuti kune zvikuru zvakarongwa nedenga muzita raJesu. Amen. Ukatarisa upenyu waPauro kwaSatani o waSauro kwaSatani, unogona kufunga kuti haya shasha yafamba. But ukazostarta upenyu waPaul muna Kristu, unozoona kuti why ndakasungwa all along. Unotanga kuona why I was in captivity all along, because God has greater plans for your life more than what the devil has plotted against you. Amen. So the month that we are entering, or the season that we are entering, is a season that must take you into a level of crying. It's a season of saying, oh God, I want to walk according to your original intent. Yes. I want to walk according to the design of God. I want to walk according to the purpose of God. Hallelujah, hallelujah. So it's a season, it's our season of supernatural glorious establishments, realities. It's a season of our supernatural glorious establishment realities. Toda kurarama mu reality of what Jesus died for. Toda kurarama mu reality of why Jesus had to die. Guys, let us be real. Let us be real. Gatimbo real. Ukanzwa akuudza kuti chimbova real, ari kureva kuti zvauri kutaura hazvitomake any sense. I prophesy this season, your life won't make sense to them in the name of Jesus, because you are in the reality of what Christ died for. So we are going to divide the season into two. The first season, with the season of August to September, is tagged in Christ. In Christ. Someone say in Christ. Yes, in Christ. In Christ. That's why I said go and study the New Testament. New Testament. Because when we enter in Christ, you shall discover in Christ. Before what? I came into Christ. Meaning to say, now that I am in Christ, such must never hate us. We must draw a line and a demarcation. Then the following season, October and November, will be a season by Christ or through Christ. By Christ or through Christ. Do you know what? In Christ, and there's no move by Christ and through Christ. If a man be in Christ, he is a new creature. The old is gone, and beyond all things have become new. But they are living not through Christ, not by Christ. Hallelujah, hallelujah. So I just thought of just saying this so that it is not together from tomorrow. We said, let us listen, study the New Testament from Matthew to Revelation. Study, read, meditate, warn the bill
or the law that rules your life. Uone Jesu in person achikuudza. Ukaverenga magospel unoona mashoko aJesu. King James version yakaisa in red. Unoaona, unozoona kuti kune kumwe Jesu aisvikotaura kuti zvaimbonzwai asi ini ndiri kudai. Baimbodai, but I say this. You know, the moment you study the New Testament, unotanga kuona kuti kune zvimwe zvinhu zvainzi izvi hazviitwe izvi zvakuitwa nekuti tiri muna Kristu. My daughters of Zelophehad, bai mkanzi mtemo wa Mozisi wataura kuti vanasikana munhu akazvara vana ova nevasikana chete, vana ivavo havakodzere kuva nenhaka. But vanoti vaenda kuna Mozisi, vanoti baba wedu akafa haana kufa ari mutadzi sevamwe muna Kora munguva yekupandukira Mwari. Saizvozvo tinozwa mutemo wenyu unoti vasikana vasave nenhaka. Moses anoti kuna Mwari aitaura nyaya, Mwari anoti vana ava vari kutaura chokwadi apa. These daughters have a valid reason. And Paul on your Galatians, what now you are all children of God by faith in Christ Jesus. There is neither Jew nor Gentile, male nor female, but all one in Christ. Chirabakuti nyaya isiri yekuti uri murume kana uri mukadzi, yanyaya yekuti uri mwana wa Mwari here, yanyaya yekuti uri muna Kristu here. Chirabakuti the realities that are supernatural, tangible, glorious establishments. Unzwisisa kuti tiri kutaura ndakamira pai. Hallelujah, hallelujah. Inyaya yekunzwisisa kuti tiri kuti ari kurwara akamira pai, ari kupenga akamira pai, ari kuromba akamira pai. What is his address? What is his location? What is her location? Inoita kuti munhu awanika achirwara, ariwanika asingaroreki, awanika asina mari, awanika achienda kugehena, ari kuenda ari pai. The reality is in Christ. So let us just be charged up. I'm trying just to charge you that you change your focus. Can you change your attitude? Change your body. Change your attitude. Yeah, because your attitude, yanga 1% pekwa Satan kunez visho, which means what are you going to do? Hallelujah, hallelujah. Amen. So let me enter into today's word and we see how we go. As we conclude the month of July, which was why seek the living among the dead. This is a grand finale teaching, healing and deliverance service. So why you know the ABADDON. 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 It's from Revelations 9 verse 11. Revelations 9 verse 11. This is the last region I want us to talk about as we are going to pray tonight. ABADDON. Revelations 9 verse 11. Inoti. They had as king over them the angel of Abyss, whose name in Hebrew is ABADDON, or in Greek Apollyon. They had a king over them, the angel of Abyss, and in Greek Apollyon, Hebrew known as ABADDON. What is ABADDON? Based on this verse, ABADDON means two things. Izita Ramambweri. ABADDON, it's a name of a king of darkness. King of darkness, kana kuti ngirozi yerino, is number one, the name of a king of darkness or angel of darkness. Number two, it's a place. ABADDON is the deepest part of the bottomless pit. I think ukaverenga Revelations kunyanya kunana chapter 19 uchienda una chapter 20 uchanzwa kuti kune nzvimbo inonzi the bottomless pit. Someone say the bottomless pit. The bottomless
bottomless pit igomba risina magumo. Parinotsanangurwa naJohn the Revelator anoti ndo pachakandwa the false prophet, the beast, and then Satan anozosunga aiswa ipapo for 1000 years ozobudiswa. So it's a place, is the deepest part of abyss. Abaddon is the deepest part of that bottomless pit. Abaddon is the deepest part of that bottomless pit. Abaddon. It is the place where the devil forges his plans of destruction. Abaddon is the deepest part of the bottomless pit, where Satan forges, arranges, make his plans of destruction. Ndo kunorongwa manomano euhipi na diabolos. Inzvimbo kunogadzirwa zvese zvawakaipa. Inzvimbo inspire every plan of destruction. The place here, Abaddon, ndo kunorongwa hondo dzana Iraq, ndo kunorongwa hondo dzana Iran, kuti dzaitawo kuona Gaza uko vanhu vari kufa nenzara, vanhu vari kubomba, vanhu, all those things they are ordered and plotted by Satan in abyss, in the Abaddon place. Chireva kuti kusati kwane genocide, kusati kwafa vanhu, kwaparara, kwapisirwa vanhu kuNigeria uko kune Boko Haram. There was last month kwakapiswa vanhu vanosvika 200 and something vachipisirwa mumba. All those are plans as Satan anorongwa in abyss. Doma plans ekuti August unotonzi mabhazi kuchenda kumusha rinogona kukutuka rouraya munhu wese. Zvinezvozvo zvinorongwa in abyss, zvinorongwa in Abaddon. It's a place where the plans of Satan are forged unto destruction. Abaddon means destruction or perishing. It means destruction or perishing. Zvinoreva nzvimbo yekuparara, nzvimbo yekuparara. Zvinoreva nzvimbo yekuparara. Zvinoreva nzvimbo yekuparara. A place of perishing or destruction. So, Prophetess Anna gives a testimony that I once gave here of a man of God in America. I was waiting on accidents, and then when he was having these accidents, he approached an intercessor and said, "May you pray for me? I will pay a vehicle. This is an accident. Can you cry out to God for my life?" She says, when I was praying for him, the Lord took me to this place called Abaddon. And she says, when we entered in that place of darkness, it was under the sea, deep the sea. And then we were led by the angel of God. Panjimbo. Bachifamba bakashika kwa kulerima. As they were walking, the angel said, "You are entering Abaddon." Morukupinda mo Abaddon. As they had prayed, bachipinda in this place, banoshika deeper, and they see a locked fortress. Nzvimbo yakakiyiwa, and kune madhimoni akamira, akavhara, akamira. When they entered with the angel, yaivatungamirira, payakaona mutumwa, the demons, they opened the way. They continued walking, vakanosvika. Vachifamba vakaona mota dzakaparara, mascrap cars. Mutumwa akati, ndo munhu waMwari uyo. Design yerufu rwake yakarongwa kuno kuti anofanofira muaccident. That's why achiita maaccident munyika. Kuno kuti nerekoni ndanoita maaccidents. Nyamba in abyss, in Abaddon, he has a design. We declare, may Satan's design scatter in our lives in the name of Jesus. Panema designs erufu, tino declare we shall not die. We shall live and declare the good works of the Lord in the land of the living in the name of Jesus.
my designs erufu has ABADDON chete ABADDON. These are mega big ones. Akawanda ari kumumbia, akawanda ari maradzani, akawanda ari mumvura, akawanda ari kusango. Kaenda kumasango akawanda unogona kusvika kunzvimbo dzinenge dzakarovererwa chipikiri, kwaiswa padlock, kwanyora zita remunhu, kasungira pamuti. All those are designs that are placed over a life which are destroyed. Tonight may God reveal them to you in the name of Jesus, that you may see them and scatter them in the name of Jesus. Kana ukasaona hama zangu zvinhu zvakasuka upenyu hwako, unotuka Mwari for zvinhu zvoitwa naSatani. You know what? Many times vanhu vakawanda unonzwa vachitaura, we attribute to God zvinhu zvaSatani. Ukasaziva saJob, unenge uchipa Mwari mabasa aSatani. Mwari, hai mimi murakanaka ndikutukei, handisi kukutukai because Mwari hamuna kuzviita, hamusirimi Mwari, ndoziva aita and all that. You don't have enough information. May God give us enough revelation. Yes. So that we know when they were praying, they saw. And when we saw him, there was actually a demon close to where he was. Rakamira, and then the angel released a certificate. A rich a certificate. Demon Rawana certificate. Rakanyura unzi. He whom the Son of God sets free is free indeed. Regard Shedera aside, and they took out that design. Yes. The man is not having accidents again. These types of deliverance, my prophetic deliverance, I know it via the prophetic, but as children of God, we can do this in Jesus' name. Yes. I was saying the testimony when I was preaching on Friday last week, someone just started manifesting as I was preaching. And then my wife took them but in Namat, the demon manifested and said, Paka, it was service. Akapinda mumbia yangu akaputa zvinhu zvangu. Ama yangu kufana as I declare, be a person who is prophetic in such a way that you enter riches. Kunema riches akawanda tadzidzisa ne akawanda atisina kudzidzisa. Mwari ngambosara achipedza message iyi in your life. Wotaka kuratidza pakabata upenyu hwedzinza rekwenyu. Wotaka kuratidza kwakaendeswa dzinza 300 years ago. Wotaka kuendesa kwakabatwa njere dzevana vese, kwakabatwa marriage dzevanhu vese, vakabata spiritual life yemunhu wese. Wekuti why dzinza rekwenyu risina namate, you start seeing it yourself, because you are now a child of God. Hallelujah. Meaning to say, this man, the day it was discovered kuti ku ABADDON kune design ya Satan, ikabviswa, design ya Mwari was manifested. Yes. Psalms 88 verse 11. Psalms 88 verse 11. Sorry, before that one. Let's read Psalm 74 verse 3 to 4. The place of ABADDON inonzi na Asaph, the place of perpetual desolation. Asaph anonyora kuna mapisarima anoti inzvimbo yekuparadzwa again. It's a place of perpetual desolation. Psalm 74 verse 3 na 8. Psalm 74 verse 3 na 8. Lift up your feet to the perpetual desolations. The enemy has destroyed everything in the sanctuary. They said in their hearts, let us destroy them altogether. They have burnt up all the meeting places of God in the land. It's a place of perpetual desolation. Yekuti akuna agunganiwi inomisa abis kana ABADDON yarongo against basa ra Mwari. Vana havasangani. Monzwa kuneta. Kunyapeti kuti masoya sere ko abis. Unonzwa kuneta so kafunga kwenda ku church so kosvika vaenzi. What muri kune zvamukatibikira. Don't worry. Maya mwana yenda kunotenga maguru. Tibowakwatisa titaura nyaya.
okwata maguru okwata udzoti dza 7 neni nasi yanga iri service mufunge ndakutoiva pakuraitidye morova nyaya kusvika 2 am command day painotanga unenge usiri online pavanoti connected iwe unenge waka uchirova nyaya ndetinorara tata nenguva hama dzako tisingataure tete tati titore nguva mangwana paunonzwa vamwe uchiti tati tideclare zvakadai nezvakadai kukomana isusu tatazosvikirwa nevaenzika koyapechikoro kuti vanonzi vaenzi nekuti vanouya nemiedzo vaenzi ukaona kuti tiri palevhu rekukontrola nevaenzi you are a fetus of God, an embryo of the Lord. Hauna zera nekunamata uchiri kuudzwa nevaenzi zvokuiti nazvati kune muruma aindi-inspire landlord wedu kuMount Pleasant aiti kana kasvikira amunhu anoshanda ari professor anofanira kushanda mumba ukamuwana airima mastenzi kuMount Pleasant Heights wotogona kubudisa 4 tons ukamuwana achinoda sekuzvekuningirina chibage wewe tsonongora ukamuwana achitsonongora chibage chake, don't think he will leave chibage chake kukuita tena iwewe. You will join him pachibage chake kusvika chapera. Chero wapfeka sutu kunenge machishitimu rakatomuvinga rimwe zuva I think it should be Sunday unezanade ndirifunga kuti achati hande kumashops akagara navo vakatokonyarara chibage chacho ichocho kusvika ndavanzira titi ava manje ndo vanhu vanozwa kutonga mavisitors, ndo vanhu vanozwa iwewe kana ukawiwa nemwedzi musesandati uone pano nekuti ABADDON yakabata places of desolations, perpetual desolation. Vamwe ndevaya vanotaimirwa weti chiti havasi kuprofita iwewe vari kukuudza neexperience akutokuudza neexperience. Kune shoko rekutoti hautotenderwe kurinzwa tari announcer so irori raAugust, September, October, November Satan atone plan utari kuti right mama mbei baba mbei August mvumire chete aatende. Ukamvumira kuti atende matatu maservice mwedzi wese aiwa anenge aitira mufundisi wake veve kwanzi places of perpetual desolation. What happens? They have bent up the meeting places of God in the land. Akusanganywe na Mwari kana vanhu vachitongwa muABADDON. Unosvotwa nekuva muchechi more than kugara wakatarisa. Taiseka nemudzimai wangu wande tichibuda muno tichifamba kusina magetsi. She was like chibondeudza vana keresenziya vai vasingauye kuchechi mausiku vanenge vachiitei mumosquito inoruma mukrenji murima usina magetsi kokunombonohwandawo kuchechi unzwewo shoko uri mumagetsi mumagetsi azvinani pani Satani anototi gara iwe dai konzi umborara mumagumbezi acho mashoma anotondora hama dzangu inonzi the place of ABADDON where there are perpetual desolations zvekuti unonzwa kusvotwa nekusangana naMwari. Jesu anoudza vadzidzi kuna John chapter 15 verse 16 anovataurira before that na verse 15 anokusiva pautaura I don't call you servants anymore, but I now call you friends. For no servant knows what the master is planning, but a friend knows. How can you decide to be a friend of God? Because kune zvino mamaiti zvavasingaudze, kune zvino magadheni vashandi nekumakampani zvausingaudze chero uchiti unoshanda kukampani iyoyo, but vana vavo vanozviziva, mafriends avo vanozviziva. When you become a friend of God, the places of ABADDON zvinobvunduka kuti vakaudzwa nani nezvedu. Elisha becomes a challenge to the king of Syria. Wekuti mambo wekuSyria anosvika pakubvunza kuri pakati pangu kune spy here, kune munhu anonowairiyevedzwa kuudza makuhwa kunyika yeku
muIsrael. Onai every time patinoronga mano edu. Atione tichibudirira. Because tinonzwa vatoita. Mumwe munhu anotaura kuti shamwari kwaIsrael kune muprofita anonzi Elisha. Chero nezva unoudza mukadzi wako mubedroom, Elisha anozviziva. Hama dzangu, may God raise up people who know things, the things in ABADDON. Zvinhu zvana prophetess Anna, vanhu vanotaura vachibva muthrone room yaMwari. Vanhu havasi Mwari, they are people. Vanhu kwayapeto vanzi vanhu ose. Vanhu. Kune verse inondinakidza kuna James chapter 5. Hanzi Elisha was a man of like passions. Hanzi Elia anga ari munhu sesu. But he prayed. Kwayapeto hanzi asakanamata. Zvichireva kuti is not enough kuti ndiri munhu ukaudza ishasha yakuti ndiri munhuwo yakujustify zvinhu zvayo, yakujustify kutadza ndiri munhuwo, ndiri munhu wenyama, ndiri munhuwo. Elijah was a man like us, but he prayed. When he prayed, akanzwa kuti mvura ngaisanaye, mvura ngainaye. Iwe uri munhuwo asi chii chawaita? Kwayapeto ndimimi chii chamaita? Ndarara ndo basa remunhu. Hama dzangu, what we are talking about here, you can't see it unless you become a person who pray. We declared muso Tuesday that mwedzi wa August uyu tiri kuda kutora shoko raMwari serious. Acts 6 verse 4, maapostles anotaura kwane pongozozo yechikafu. Vanhu vaita politics muchechi nenyaya dzechikafu nekudya and all that. Vanosvika voti we can't live the word, ministry of the word, and the prayer to serve tables. Vanosvika unozoti kwakabvira word rekuti deacon kwakune crisis yenyaya yechikafu nekuti vanhu pachikafu vanoita political until they reach the point where ngatiisei vamwe vanhu vachaita izvozvo. As we focus on prayer and the word, mwedzi uno nevamadhikoni ibvai pamadhikoni uyai kuno ministry of the word and prayer. Because pachidhikoni pane kuti vana Martha. Hallelujah. Vana Martha vakanzwa zvakataura naJesu but vava vari busy. One day I was just that day pandakabva musha kwenyu kwamedzani kurufu ndiuya kuchechi. For some of you did know, ndakakwira kudog section. Ndakakwira kudog section. Takadai kumashure chakavhara chimota chachimoti kuti vanhu vaifamba vachitiseka, tata waidindaine vagaisi vachitiseka. So takusvika papa takachinjana vanhu chinzi mimi mupinde kumberi chichichi. So these guys afamba vachirekodha mavidhio tichiburuka mota imomo, hanzi nemunhu apostle uyai kunotigeze. So muvidhio imomo muri kuti hanzi apostle neshena. So ndairekodha vidhio ichiti oti wakadanwa wakadanwa iwewe manje tione kuti wakadanwa uchiita zvaro. Tichifamba ndichiuya ndakasvika, I was very tired and I was feeling flu because ndarara kumoto zverufu zvezvo. Ndichisvika, I was just meditating upon the word, ndakurara. I had a dream. Dream iroro. I'm not ready to share it, but I will say what it means. Kune musiyano Martha na Mary this way. Mary ane intimacy na Mwari. Martha ane intimacy nechikafu. Martha ari kuvunza kuti kana ndisipo ndiye anachagadzira communion. Kana ndisipo ndiye anacharidza keyboard. Kana ndisipo ndiye anachatora mapikicha. They think to that level only. Mary ari kuti ndikunonosangana neMwari. Whether kune zvekuita kana hakuna zvekuita, I want to meet God. In that dream, I don't get a vow with my wife. Go overflow center.
quite like Dr. Boy Nature was preaching, like as if happens our parties. Then Pastor Sylvester Amabira Wabo Abata Big. So they came to us and my wife and said, we are going to a church today. Manzo, we are going to a church today. Katande. Inini pamakanda kushusha. Ati muleta kupi. Never ever no. Nakucha kuti ndimanye vakomana ndinogadzira musati mauya and I'm here with my wife. Nchimanya ndakashika ndikaperere pa. Jesus. Ndikawana vana mata vasipo. I will show you. I saw 2 people were two. The rest I don't know them. Kunabe jondi unogona uri pano but usipo shamani yangu. Uri mata mwara kutsvaga vana Mary. Vana Mary. Unoza chechi yanga ine pandakasvika yanga iri empty. But kwakatanga kuuya panhu from nowhere. Vanhu vakazara mumachito uye. One person just came out. Apostle my yakadzonishandisa shasha iyo yanga akarova gogi. I loved my wife Jimuti. Akarova gogi. Ndoshanda imimi akagogi. Ndakaseka mdream seka kuti iwe uchipfeka gogi kuratidza kuti kune vanhu vachashandurwa naMwari. Zvinobvundusa. They were saying apostle kuchichura kugadzirwa ndaona kuti mvura nemadrink ekuti vanhu vanwe vadye nhasi such a big service zvave ready. Ngati uyu achidaro hakuna Mwari. Hama dzangu let us grow. Kurei, let's grow. We need to move because ABADDON kuti yakabata vanhu inovamisa pazvinhu zvaMwari, inovamisa pakukoshesa zvaMwari, inovamisa pakuva nerevelation yeukama naMwari, vanova neukama nezvekuitira Mwari. There is one thing that I decided about my ministry life. Kuti ndinoda Mwari. My wife is here. I'm a person who loves God. I don't love preaching. I love God. Ndinotoda Mwari wacho kure kuparidza Mwari. Many people will love serving God, but not having the intimacy na Mwari. Kwenye peji kunokuta hapa shamwari wabatu hapa wabatsirika hapa. Vanoda kuva neukama nezvekuita Mwari, nezvekusangana nemabasa aMwari, but kwete naMwari wake. As a result, such levels are the one ABADDON. Such levels are the kunde ABADDON. Such levels are the one kuti tiri mudisa kune ku physiology or even maybe ku biology ku form 4 form 5 form 6 yokuti yaitenzi chi experiment ye frog yokuti waitora datya woriisa mumvura wotanga kubhuila mvura, so pekutanga rinenge richi adapta richisimuka iri kudziya wena harisi kunzwa kuti riri kufa. It's in the place of distraction but it doesn't know that it's kuna kudziya rekaindimura suru iri kudziya wena. How do you know kuti now yanguva yekuti ndakufa? ABADDON is a place of distraction. So you are destroyed usingaone because the idea kana design auna. May God give us the designs. May God give you revelation and designs. Because when you don't do that, unofa usingaone kuti uri kufa. Unopera spiritual usingaone kuti uri kupera. Uchibodi shalala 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 shalala. I was asking about the post-mortem service on Sunday. We give each other post-mortem. Manini musasani nanzi pano. So uko futi baba sipo nasarawo ne church. The exchange manota was it. Kanza church yenu baba is the dry. Dry bone sleep again. Ndikabvunza kuti chii chachiri dry. Kanzawo keyboard yedu tinoiziva kuti mazuva ano inonetsa. But chero nekuimbwa kwacho munogara muchiti kwedu kune discord but kune discord nepresence negood voice isina. Inene I would prefer discord nepresence. Munzotaura vakani vari kuita nezvandaura discord ine presence inogona kuva nani but
vana Elias vachikwidza key kwakati tse dryness nkwe. Hama dzangu, let's get into the presence of God. Titsvage Mwari. Ngatitsvage Mwari hama dzangu. Ngatitsvage Mwari. Ozwa kuti August, September, October, November, decide kuti kana ndichitravela, may I travel when it's necessary. When it's what? Necessary. Even not necessary. When it's expedient. When it's actually something crucial. It can't be done without me. Ask yourself, chimozivunza. Apostle vane hama here. Kunyando chivunza tu vane hama here. Aiwa vakauraya hama kuti chechi ikangwe. So havasisina hama. Ever since vakatanga chechi vakatouraya hama dzese kuti chechi ifaye. Oda ndina hama ini. Andinave kushanyira. Ndinavo. Asi ndina Mwari. Ende ndikandowashanyira ndodzoka ndiri on fire. Muronzi wandava. The reason why ndisingafarire kuvashanyira pandinoshanya ndodzoka ndiri on fire, ndiri on fire. Nenyaya kuti handiswere ndiri koko. But kune vanhu already, I'm not prophesying, I'm telling you this from experience. I pastored you for a long time, I know. Unotozikana kuti for the next 4 months kanda kumudzima shoko iro rasarinzwe tinoita sei. Isa basa, isa urwere. I'll tell you kuti kwa Satani kunouraiwa munhu wavo kuti wewe uyi. Maneno nataura. Kwa Satani unoenda sei? Vanogona kutouraya wavo kuti vazodzima iwewe. There's someone akafirwa, was it? Akafirwa na tete wake ndi nani? Nabamnini. Mwedziwo adakwenda kubhindura. Mwemutenda kuti chienda kubhindura kutown but don't follow them kumusha. Achisvika so kumusha kwakune hama kubafirwa and all that. Hanzi kune mumwe ainditarisa neziso kudai kusvika ndabvunza baba wangu kuti naite ndiani uyu kanzi aumuzive maiguru niki. Ndiye asina kumira mumusha. So wayanga achinitarisa kuti akati mwana wangu usatoende kumusha. Usatoende kumusha. Bandingi vatoronga kudhara kuti tamutadza nekuti tiite get together. Tamutadza pachikafu. Tamutadza pamabiko epati yemwana pa graduation party. But parufu anouya chete. Uchisvika uchiti gift. Uchi wezisteva utambidza plate. Kwenye pecho ulipa utambidza plate. Unobva aiwa tiripa kutsanya. Ndokutaura iwewe ka spiritually. Kuti you are meant to be like that. Kwete current. Unobva wati unzai ndidye. Unzai ndidye komana. Tinofa muno murufu muno. Tinofa iwe ungafa shwa nezuva wani. Kutowira mururongo weABADDON kuti tinomudzima sei. Some of you just need to kuti mwaramba kuvhurira masomo yawakarara because paunenge wakarara is better. Ukarara Mwari onyatso kuti woona vachikutambidza plate yechikafu. Maini dyai ndakurangarira ndakufunga mwamboona kuti kana munhu awapa chikafu kurufu unofunga kuti privilege. Because chikafu kurufu chinoita sei? Chinonetsa. So akakuudzira plate unofira kuti ndarangarirwa ende vazondiona. Vazoita sei? Vazondiona. Achiuya nacho taiwa vanotounzira nepeace hombe. Wairova so kuti unozi umkanjo that mongo bi kuti wona. Iya chikutarisa so uzare munhu pautozi tinonamata. Paunotaka kudzima kudai. May God open your eyes. Kwazvakaitika, may God show you where it happened and you release yourself out of it in the name of Jesus. Amen. Let me just look at the parts of ABADDON. Nzvimbo dzeABADDON, kune about 3 places I want us to see, talk about under this place.
ABADDON ine nzvimbo dzayo. The first place is called the place of jackals or dragons. The place of jackals kana kuti place of dragons. Place of jackals kana kuti place of dragons. The place of dragons is a place in which the soul feel as if it's being attacked by lions, beasts or dragons. Excuse me. It's a place where the soul yako inonzwa kunge iri kuatakwa neshumba, iri kuatakwa nenyoka, nemadragon. It's a place where you feel like you are attacked. It is like the place of a devourer. That devourer wekuna Malachi 3 verse 11 anodya zvegumi anoita kunge ndopa anoruma in our lives. Wekuti anobata. Do you know that there are people who give, there are people who sow, there are people, some of the time they tithe. Chimbo does some of the times. Some of the times depend on kuti inokwana here. Depending on what? Ye yembe inokwana. Ye mazondo inokwana. Kotni takuri. Ye renti inokwana. Ye weave inokwana. Chegumi aichakwa niseko mwana. Abaziva song here. Don't worry, we are going to put them up. As na minute tajua wofugama uchinamata mwari we ndirangarire aiwa uri mbava chegumi aichakwaniseko mwana. Why? Because the devourer anoita kunga anodya anoruma zvese. Look at a very, very practical example. A 9 tither, though it's not my message tonight, I would need battery Amazon. In a person asinga tithing, uri mwana wa Mwari, nyape Mkwananzi, uri mwana wa Mwari, chero usingape chegumi uri mwana wa Mwari. Achisi chegumi chinokuita kuti ube mwana wa Mwari. Manizo? Asi chegumi chakafanana nekudai. Chinobviswa nevane covenant. Nevane chisungano. Most of the time panoitwa debate yetithe, vanhu vakawanda vanovhunza kuti ndepapi Jesu paakataura zvetithe. When I heard the Holy Spirit teach me this issue, he told me kuti Sanji, so you don't teach a Jew about a tithe. Manzonya iri pano. Audzidzise muJudha pamusoro pechi. So why would Jesus waste time on something inozikanwa nemwana ne 13 years? Inozikanwa as they would tithe even a mint. So I mentioned that Jesus aiti pese ndaona munoita zvose you tithe the mint, you tithe, but don't only do that, also do justice. Jua kuti munhu apedza kutitha ngaite justice, or munhu apedza kuita justice ngataite. Why is it like that? It's so that you make the covenant real. Tithe, it makes the covenant real. Inoita kuti sungano. That's why Abraham akaitanga achiita kuna Melchizedek kusati kwane murayiro. Pano tithe Abraham, he tithe and he was coming from war. Aibva kupi? Kuhondo. Abraham akatithe aibva kuhondo. Bari manje vana vake vana vaAbraham vanoenda kuhondo. Toenda kugomo. Ndasarudza kuenda kune rebhindura. Toda kunomukwatura Satani. Hatizvirambe izvozvo. Satani ngaite sei? Ngakwature. Pati kukwaturwa kusina kana chakaitwa. Kunomukwatura unodzoka umwana akakugarira mumba. Madzoka ari kurwara mwana uyu ari kurwara anotoda mapiritsi. Most of the times anenge ari mapiritsi anoenderana nechegumi chacho. Jesus Christ. Wotamba mwe madzinza mwe to defeat the jackals in the regions of captivity, where there is a devourer akamirira kudya, we activate the covenant. We make the covenant a reality by tithing.
Actually, tithing, it's a basic. If I say 10%. Kana wanyatokura chaizvo muNew Testament, uchaona kuti beku Testament vaibudisa dzimba. Vaisabvisa 10%, vaibudisa chi? Ndiri kubatsira someone here. As you start, manyama yako, matanga muchinamata, Mwari ari kuti unza 10%, ani? Ari kuedza moyo wako kuti wanyatsondiziva, wanyatsondida here. Nenyaya yekuti Jesu paanosvika anoti chiendai kunotengesa mess zvese and follow me. Muri kunzwa level yaJesu iri worse than yeOld Testament kuti unza 10%. Kwa Jesu anokusvika kuti go sell everything, give to the poor and come and follow me. Ndeupe anorwadza kunamata anoti unza 10% neanoti tengesa zvese upe varombo uye unditerere. Murona kuti chiKristu chedu toenda kunge grace is harder than the law. So Jesus shows us divara ariko, chimboti divara ariko, and he holds the world, the projects in the places of ABADDON. As a result, it's a place of brokenness and great destruction. Chekuti chese chakubata chinoita kunge chine judgment pamusoro pacho, chinoita kunge chiri kurangwa, chinoita kunge chiri kutongwa. So waona kuti chero ukatanga ichi unoona bhogo. Ndevaya lese uri kurana musika utaura uchi wakagara zvako nema red paper nema green paper kuti kanzu hu all of a sudden iri kudzurira iwewe. Ndomboona vanhu vane ngoro dzinenge dziri pamusoro pemota yekanzu dzichiendeswa. Vangani vaita kubhadhara marenti nemari dzemabhanana. But ABADDON ine udyi unodya. May God reveal to us things that are eating from us. Psalms 44 verse 19. But you cried us and made us a hound for jackals and covered us all over with darkness. They are demons assigned as devourers from ABADDON. But like the example yandapa accident. Kune vanhu vane wealth yavo yakabatwa muABADDON, inenge yakamiriwa nedhimoni kuti haitobudi pano, iyi haibudi pano. Unoziva kuti most of the time tiri kutambura here on earth, yet we are so rich. Tiri vafumi, kunyape kuti tiri vafumi. Hama dzangu, unoziva kuti ask yourself, Zimbabwe is one of the richest rich countries in this world. But tarisa upenyu maZimbabwe. Kune kumba kwaunofana kusvika wozvibvunza wega kuti this thing is spiritual. Wealth yedu iri kupi? Number one, currency yedu iri kupi? Inocross a board yeunogona kuti uri kuSaudi Arabia kuti tengai chimbotenga uchisira mumwe hama yako ndokukandira ka 20 ziki ungaita handi inopera uchidhindisa kudai wakutokrosa. Unoona wega kuti ABADDON yakati tiendai kuhondo munorova varungu mopedza mavadzinga asi pfuma takabata. Ndope very very practical example. I was studying this murungu akadzingwa muno akaenda kunze kwenyika ari kuita very good. He says and vakurana mabusiness efortune here in this country. So he was saying patakatorerwa maprazi takarwadziwa because zvairwadza, but takuona kuti no vanhu vakatigonera. Because kurima fodya ndoidiridza ndoikohwa ndoiendesa kumafrozi zvinotora nguva than kuti varime ivo voiunza kwandiri ndovapa change. Tiri kumaflozi tiri kurima fodya takavatorera minda tane fodya. Shamari yangu wopedza woti bheri amene kuti vanochaja sei woti sagariari $200 inova RTGs inova ziki. Unaona wemirira tokuitira favor tokuti 50%. Ukaona richinzi 200 ndambori makotoni kuskanda. Bheri riya rakakura kudai munoti mashanda matsvaira ngemuchatsvaira munda. Pavanouya vachitengesa munopiwa mapeanuts amadzangu. Unoona kuti makabatirwa mari kuABADDON.
nzaibudi ngavashande kunge dhongi vachitambira kunge ma-insects. Mwari ngatibatsire even senyika yeZimbabwe, atibatsire semafamilies. People work hard, but what we produce zvinoratidza kuti there is a divide. Psalms 57 verse 4. I'm in the midst of lions, I lie among ravenous beasts, men whose teeth are spear and arrows, whose tongues are like sharp swords. 1 Peter 5 verse 8. In order to be sober and vigilant, because your adversary the devil walks like a roaring lion, seeking whom he may devour. The enemy, your adversary the devil, is roaring like a lion, looking for someone to pounce on, to destroy. You know, the devil is operating like a ravenous wolf. He operates like a lion. He roams around looking for somebody. And from his operational base, ABADDON, anenge ane design yanayo kuti alright ndo upenyu hwake uyu wari kufunga kuti uri kubudirira, and hakuna chakadai. Hama dzangu, devil means adversary. Chimboti adversary. Adversary, I don't know what you know much, but what I will say is he is more than an enemy. An adversary maybe tingati ndo mandu. Ndo ngati mubengi zoita nge someone who just hate you. Satan is an adversary. An adversary is someone who sees nothing good in you. An adversary, someone say an adversary, is someone who sees nothing good in you. But even the good that he sees, he has sorry bad, the evil. That is so shatter. And achidaro, he wants to make sure that zvakashata zvaronga against you anozvimeditata as a plan until it manifests. Yes. Unozvati kana kwanokorwa tsoka, kana kwatorwa nguo yako yadiwa, whether yaiswa tsono yadi vanotaura nayo daily paaltar, achafa, achadai. They don't rest unless and until their design comes to pass. Yes. But if you downloaded the design yedenga and speak to it daily, kwenye page what maka download yedenga ye kutaura nayo daily. Oh, anti download is second part is the land of forgetfulness. The second land, or the second place, when ABADDON is the place of forgetfulness. Someone say place of forgetfulness. Place of forgetfulness. Psalms 88 verse 12. Shall your wonders be known in the dark, Lord, or your righteousness in the land of forgetfulness? Minana yeni ngazikana murima ere mwari. Kurama kwenyu kukazikana ere munzvimbo dzekukanganikwa. Someone say nzvimbo dzekukanganikwa. These are places of infinite loneliness. Inzvimbo dzeloneliness, abandonment, rejection and sadness. It's a place of loneliness, sadness, abandonment, rejection. Inzvimbo dzekukanganikwa, dzekusiiwa nezvekusemiwa. It's a place where the devil imprisons people so that they are forgotten by others. Inzvimbo Satani paanovharira upenyu hwemunhu kuti akanganikwe nevanhu, kuti asarangarirwe nevanhu. Chirova kuti unogona kuita zvinhu zvakanaka patokanganikwa, ndio yatafambira maneno yekuti unoyatoita zvinhu zvakanaka. Your name is placed in the land of forgetfulness where no one remembers you. Joseph suffered from this one. I know interpret a dream. I interpret my dreams in prison. I know tikana mabuda maenda zvakunakirai mundirangarire. Ndiana kamurangarire. After 2 years, Pharaoh arota, thank God Mwari vakaenda pamberi paJoseph. Pharaoh akarota. Ask yourself kuti iwewe nini tisina orchestration yakafanana naJoseph yekutoti Mwari akakuda kuti aende kwa Pharaoh kwacho. Unorangarirwa nani?
Many times you have served God, but your reward has been forgotten. Many times waita zvakanaka, but chakanaka chako chakanganiko. Today we are coming in the name of the Lord Jesus. Kuti pese nzvimbo yeforgetfulness payakabata marewards ewings of faith. We command restlessness in the mighty name of Jesus. Yes. Prophetess Anna gives this testimony. Yakuti in the church which she once preached, akaapproachwa nemwe mukomana akasvika akataura akati, murandakadzi wamwari, ndine problem yandinayo. Zita rangu nonzi William, andina zita rinorema kana rinoita kunge rinoshamisira. I'm William, but no one can even remember my name. Ndinogara nzvimbo ziya zita renyu munazani, ziya munazani, ziya kwenya pedyo nokuti ukaona uchinzwaro shamwari chenjera. Hi. I'm a person like Shona names and wabate kawani. But I try by all means. Sometimes takuzwa nokuna mungana muti tatenda kana tapatu. But ndaona kuti tata zvirimo padhuze. But ukana chinzi mimi mama zvemunonzimaya ni. Zvemunonzimaya ni. Ukazokanganiwa kuchechi kunombonamata kudzingwa madimoni. Kuzoti kubasa kune miteuro nebute neine zvevamwe. Kunoti panotambirwa salary so kunoita kunge rako zita riko. Unofa nezvikoro ete hama dzangu uchikwereta mari waishandira. It's a sign that your name is in the regions of forgetfulness. Vanoti kana vachiita pero why vachirangarira pavanokutuma kubasa but havarangarire panokutambirisa. The devil is a liar. Panoti yendai kubasa parejesta yebasa kuti ukubasa hauna kuuya vanoona. Asi pakutambirisa havaoni. Unoona vachiti amene kuti takukanganwa sei ende sure kutojambwa zita rako hariko. Abaddon inenge yanyanzo nobata chero iye anotaipa mazita. Iye anotaipa nda ke panovhura obatwa nehope panosvika zita rako. Uri zita number 22 womuka atarisa number 24. Ozoti reka nditarisa chitando tora chitando. Iri ndo rikomo ndora minister wemamainzi chitando kofurwa chatindo. Mkomana uyo achema kuti no. I think something is wrong. She says, I prayed for him. When I was praying for him, I entered in the spirit looking for direction. Where a beautiful angel appeared and told me, follow me. These are realms that we need. An angel appeared and said, please follow me. Suddenly, I followed him. And as I was following him, everything disappeared. And I could only see the angel and the light that came from his body shining over me. Around us was what appeared like a concrete wall. And walking like as I entered into the clouds. I asked the angel, where are we? Because I can't see anything clearly. The angel said, we are in the land of forgetfulness here. Everything disappears and is forgotten. So chese chawapinda machiri. I think wamboona movie, something like that kind of vision. Yoni pawapinda pese pano disappear, pano dzimiwa. Chero wavambonyora something zosala chiita chidzima zingaoneki. The angel was leading, achifollow. And says, when I continued following, we entered this concrete wall that akapinda, and we found the young man there. Akakomberedzwa. And in the Old Testament, akakomberedzwa in such a way kuti one ndakaona sekuru vake. Sekuru vake. Seems this was an iniquity issue. Sekuru wake ndiye anga akakonzeresa kuti dzinza rikanganikwe. So pakasvika nemutuma akaona sekuru, akaona madhimoni ari kuchanta zvinhu kuti dzinza reuyu kana riri dzinza reuyu ngarinyatsokanganikwa because akaita zvakadai muhondo. Nenyaya yekuti akaita izvi neizvi, so dzinza rekwake mazita ngaadzime. Unoziva kuti hama dzangu, vabereki vedu, hama dzedu dzakaita zvinhu zvakanaka zvakawanda, but we are forgotten. Unoziva kuti
owatarisa chero kuvarungu kwenu all that uchaona kuti vanhu vatema vatirangarire kwakawanda vanotirangarira kana vakuda kukushandisa chete and all that. Slave trade is one of the sins that Mwari anyatsonyatsontonga zvakanaka because it made sure kuti we are treated as second class citizens in the land. As a result, it makes us chero business. Ukaritanga nemunhu mutema urikuzuzva zvichafoira ngone maitaura kuti kana uda kuti zvinhu zvikufambire vanhu vakutende nevanhu vatema isa fesi yemurungu konyapindwa nechero mafuta ako akaiswa murungu kuti watenge dai kwakatoiswa munhu mutema waisa watenga mafuta chaiyo mafuta konyapindwa kuti mabato ako mafuta ako kuti watenge uzore kuti ubhilivhe kuti anoshanda unoona murungu gokaisa isusu unoda. So they make sure that you see yourself as a second class person. You don't believe yourself. You forget about yourself. My slaves, they make sure that they strip you of every memory about yourself, about your past, about your people. That's why when Daniel Shadrach, Meshach, and Abednego, they were castrated. They became eunuchs so that they don't give birth. Kuti vasazvare chakafanana navo chichameka sure kuti they become a nation. Land of forgetfulness. It makes us forgotten. It makes us forgotten. Let me conclude about the last region. This is a place, it's the last prison that God allows you to enter in. Is the ndimwari India mwari manje. Mwari anotendera kuti upindeko. God sets people in prisons. Matthew chapter 18, verse 34 to 35. Now Psalms 107 from verse 10 to 20. Psalms 107 verse 10 to 20. Verse 10, you note, those who sat in darkness and in the shadow of death, bound in afflictions and in irons, because they rebelled against the words of God and despised the counsel of the Lord. Jereva kuti vanoiswa muprizini naMwari ndevanoshora shoko rake, vanozvidza shoko rake. Anoti turn right, you turn left. Anoti live like this and you live like that. Like the children of Israel, many people, they are in this condition in church. They are in bondage while they are in church. Why? Because they believe their own doctrines, their own systems, and they refuse to change. For example, a very, very practical example is the example of unforgiveness and bitterness. Someone say unforgiveness and bitterness. Jesu anopa muenzaniso wemunhu akanga ane chikwereti chamambo wake naye guna Matthew uta anzi akauya kuna mambo wake akati iwe tenzo akati ndiri ripisa ripa kati ishe andina kana mali ndiregerere tenzo akati right nakuregere yenda iye achibva ipapo kune anga ane chikwereti chake akaenda bhaibheri rinoti akaenda akasvika akati ya this is my dramatized one ya nechikwereti changu amabhadhare makachaidzwa tuma right ndibhadhare andina kana right masoja mapurisa torei mkandei mkatikati pakati koko murasire makini. Jesu ari kuti tenzi pavakazinzwa kuti uyu waregererwa azosungisa mumwe hanzi akati chiendai kunomutora mumuunze kuno endeni kana Jesu achiitana kurazi mumutore mumuunze kuno mumusunge mumukandirei kunze where they shall be gnashing of teeth. Jesus taura una Matthew chapter 18 verse 35 body. This is how my heavenly Father will treat each one of you unless you forgive your brother from your heart. Koya pecho ndakakuregerera. Ichibva pamuromo. Pecho ichibva pamoyo.
Hayi vakaregerere uchibvira pamuromo zvako shamwari uri raitiwe vavarwadzi vanofunga kuti munhu akatadzirwa sewe ya varegerere kubva pamoyo pamuromo zvako asi Mwari ati location yeforgiveness iri kupi mumwoyo ikashayika mumwoyo Satani akamira apa Mwari akamira apa Mwari anomira maoko akasungwa uchiti Mwari ndirwirei Mwari uti I can't Satani uti uyo haana kufanana neni Mwari makaregerera vatadzi vakakuurayai pamuchinjikwa haana kufanana neni akafanana neni handeiwe handei nditeere Mwari uti Jesu achiona mavanga ake kuti akadeukira mari uyo ABADDON straight mukati. When we don't forgive, we give the devil a foothold. When we don't forgive, when we don't release people from our heart, release people from your heart. Because the same prison forgiveness, I will tell you because if I am talking from experience. Kana usina kuregerera munhu so paunenge uchimuona so uchisunga moyo wako so wamboona kuti unenge uchifira kunge kune zvake zvawakamusungira so unenge uchifira une ndamusunga shamari inhema dzaSatani ndiwo wakazvisunga kudaro Satani anodherera wakomana wamboona kuti vanhu vese vausina kuregerera so vatarisa upenyu hwavo pamastatus uri kufaya upenyu hwavo wakunyara chero kutarisa status because zvawaishuvira hazvina kuitika zvawaishuvira nenge usina kuregerera ex-boyfriend wamutarisa so uchifunga kuti vacharambana uchavaona pasocial media paTikTok nemukadzi wake vachifairwa vachirarama iwe kuno uri one hakuna kana wana mboti nhamba yako ndokumbira regerera kunyange chingoti regerera nenya kuti ukasaregerera uri kuzvisa mujeri ndiwe wega mutorongo rino unforgiveness gives the devil a legal right yekuti isa muABADDON so it's a prison yasanctionwa naMwari. Imagine kana Mwari akati munhu ngasungwe ndiani anokusunungura kana Mwari akati hayiwa kana ari uyu ngaanyatsosungwa unoziva kuti kune vanhu vekutoti chero Mwari anovhuma kuti vanhu vakadaro ngavarwara kune munhu wekutoti chero Mwari. Do you know that you can go and pray? I'm a pastor, I know this. There are people that you can go and pray for. Mwaroti, uyu samnamatira handisi kumporesa. Hallelujah. Hanzichi? Uyu samnamatiri handisi kudi? Handisi kungari kuti usaweste kunamato wako kune uyu. Because zvaari one day Archbishop Daniel says this testimony. Kuri kune mukadzi anga ane leukemia. Leukemia is the cancer yeropa. So anga ane leukemia. With leukemia, you know what you are dying. So ari kutaura achiti ndakasvika mukadzi uyu ndichimunamatira. Then as I was praying for him, the Lord gave me a word of knowledge. Akati mukadzi uyu kune munhu wasina kuregerera. Akanzi nai ndokumbira kubvunza. Kune munhu wamusina kuregerera here. Akatomanifesta handitomuregerera nditori nani ndife koyapedyo kuti zitori nani uregerera kufa shamwari zitori nani kuregerera kufa because you are actually sanctioning death kuti uya unditore than kuti ndimuregerere. No hama there is no sin that can be forgiven. Koyapedyo kuti hakuna chivi chisingaregerereki inga dzako Mwari anokuregerera wani koyapedyo kuti chanhasi before service chanhasi kweyoti chanhasi before service chanhasi before service iwe une chigumbu cha80 une chigumbu jenda yaiva vane marecord book ndofunga mabhuku avanokadzi sori kudomai but ndokurambuza amuna mabhuku kwamunozvinyora because pazvinorangaridzwa zvinoti I don't think chero mavhesi anorangarirwa that way. Unogona kunzwa nedate zuva rakadai. No, one day when I was just praying because panyaya dzama iniquities my Mkwananzi was just revealing to me something kuti
uri kuona here kuti zvinhu zvako zveland zvedzimba nei zvinoita kuti usati waona chinhu chakadaro unochallenjwa kukanzi there is an iniquity. Your mother cursed your father. Baba vakadya mari yemba, mai akati wakanwa mari yangu yemba, right now ndiri kurundezesa kumusha. Little did she know kuti ari kusungira isusu. So I had to repent on behalf of my father. Kuti Mwari, I'm a landowner, I'm a landlord, I will own many things, but may the iniquity be forgiven. Ukasvika chero baka uya kumba kudizeti. Tauranza imba yako mwanangu yakanaka. Asasiri baba wako ka. Ziburume rari sina musoro riari. Munotanga kupiwa nhorondo nedate kwa zvakaitwa. Kuratidza kuti baba munhu watuta akafa 2004. This is 21 years. He died, but still now. Kufa kwake kwa zvakaitwa kuma 80s. Ask yourself. Kuti up to today zvikani zvinhu zvawakasungira vamwe mumoyo. Kunyapeti kuti nhasi zuva rako rekubuda mujeri. Muzita raJesu, let's stand up and pray. Thank you, Father, in the name of Jesus.